about today on our Facebook page, and you can also listen online on www.capitalfm.co.zw. Frequency 100.4 FM, Buru 0.4. We have Evangelist Trimo Mupariga as always. Good morning to you, Evangelist. How are you? Good morning to my Shower. I'm at Nan. How was your weekend? I'm getting boasted. Yeah, a lot of things do happen in life where you do something and people start criticizing you, and people find it so hard to deal with that, find it so hard how to handle it, find it so hard how to pull through over criticism. Take us through on how we can deal with criticism. Thank you so much. Good morning to you, Zimbabwe. Right, on this subject, criticism, whether you are doing good or you are doing bad, whether you are successful or not. So, to criticize what kune categories akasiyana. Yekutanga ngati inonzi constructive criticism. Yakuti vanhu ava vanokuda, avadi kukurega kuchirasika. They will criticize you, but mu criticism yavo mune love. That love inoita kuti vakupe advice. Kuti aiwa apa muningina udai, unodai. Aiwa apa mkoma mudai. Ukaona muneka respect ne advice. No constructive criticism. Nokuti vana vanokuda. Nokuti there are times yekuti ukawana vanhu vakakuda vakashaya that ka critic mind kekungo kuti apa wapotsa unorasika in the name yekuti vanondida vanondifarira. So vanhu vanokuda, open a door, allow them to criticize you. Uri kutoziva kuti vanondida. Saka pawavhura dore kuti vakukriticize, unoziva kuti they want the best from you. Saka vari kutaura zvinokuvaka, zviri constructive, vachikuonesa. Hakuna munhu anokuda anokukriticize okusiya wakadaro asina kukupa advice. Anokuudza kuti apa wapotsa but dai wadai, apa wapotsa dai wadai. So kune criticism iri constructive, iri healthy, yakanaka, inoita kuti uachieve magoals ako. But kune imwe now ine hatred, ine ruvengo, zvekuti they will criticize you whether you are doing good, whether uri successful, uri kutoita chinhu chakanaka, but nokuti havakufarire. That category, that realm of criticism, iyo gara waiziva kuti vanhu vasingakude variko, vasingakufarire variko. So they take opportunity yekukukriticize, vachitaura zvavanoda. Iyo dimension, whether you like it or not, mu life iri real, kune vasingakufarire, they will always criticize you. And the criticism yao kuti uzive kuti havakufarire, haina love, haina respect. Criticism is constructive, in a love, ne respect. They honor you, they respect you, they advise you in a way yekuti unonzwa kuti vanhu vanondida ozvigamuchira, but vanokuvenga irimo ndeyekuti vanotokutuka. Ndakanzwa machonzera munhu kuchechi kuti hairstyle yemunhu rinenge dendere reshiri ko kumuudza kuti gadzira zvakadai, itawo zvakadai, asikana kana kuti kumupa imwe wivhi yauinayo, but kune imwe heti yekungoti kungotuka zvakadaro munhu achienda. Izvozvo zviriko nokuti vanokuvenga variko. I always tell people kuti ukaona usingasangane na Satani, hazviro kuti kunyanya namata stereki, zvingangoreva kuti muri kuenda same direction. Because mukangoenda direction iri opposite, you meet pane pamunotosangana. So gamuchira izvozvo kuti vasingakude variko, and they will take time yekutokukriticize. Criticism yavo kutaridza kuti havakude inotuka. Kutuka one of the signs. Kushaya kukupawo a way yekuti zvinoitwa so kukunyima advice, vangokukriticize, isign yekuti they hate you. Havana chakanaka chavanoda, chavanotarisira kuti chibude mauri. Mu Bible, Nehemiah chapter 4, kune nyaya yaSanballat naTobia. Nehemiah adzoka kuzovaka rusvingo rweJerusarema, vakamukriticize. They were not happy about him. Kureva kuti kune vanokukriticize when you start to do things. Ndakati mu life ukasada kukriticize, don't do anything. Ukasada vanhu vanokupikisa, don't do anything. Ingogara. But you also discover kuti kune mukugara kune vanhu vanozokukriticize futi. Sa unongosarudza side rekukriticizwa uri, whether uri kuita chinhu kana kuti hauna chauri kuita, people who always criticize you. There's another dimension ye criticism yekuti iri self, ndeyekuti ndiwe iwewe unozvipikisa wega. You attack yourself. Kana Bible ichidida mumwe wako sekuzvida kwaunoita, you must develop a room yekuti, let's say wapinda mumba pamira wazvitarisa, motivate yourself. Don't criticize yourself. Kana iri criticism
unozviudza kuti iwewe usaite izvi, iwe usaite izvi, nhasi ita zvakati. Learn kuti developer self criticism iri constructive yekuzviudza wega nekumbozvitsura. Vanhu vasati vakutsura wega imboona kuti apa ndakanya, apa ndamix up, I need to improve, I need to do this. So now we criticism iriko yekuti iwe ukasagona kuhandla chete ndo pane nyaya. Wese ari successful today pane paakapikiswa, chaakagona kungohandla kuti iyi criticism ndeye mahaters, iyi criticism ndeye vanhu vanondida vari constructive. Nekuda kwokuti ukasadifferentiate zvinhu izvozvo, there are times yekuti unofunga kuti munhu wese anokuvenga pari kukukriticize, yet some they criticize you for your good, for the better. Saka ukagona kungoisa madifferences iwayo kuti ava vanondivenga, ava vanondida, ava zvavataura zviri right, regai ndishande nazvo. Nekuda kwokuti ukashaya nokukriticize, success yako inonetsa kubata. Nokuti zvitori designed by God. Ukaona kuti plan yaMwari yekuti Jesu auye kuzotifira pacross yaitoda somebody within the team of disciples to stand against Jesus. Aitotevera Jesu Judas, but kuti basa repamuchinjikwa riitike, Judas was part of the people akashandiswa kuti agone kuti kubetray Jesus. So there are times yekuti betrayal, criticism zviriko for your better, for your good. Nhamo yatinayo ndeyekungoti pese pawapikiswa unobva wateregera kuita zvauri kuita, nekuda kwokuti hausi kuisa mumacategories kuti ava ndipikisa vari kudai here kuti nokuti kune mwana kuti asiya, hauna zvauri kugona, una chaunoziva. Yet kune mwana uya achiti wapotsa apa, ita so. So ukangoisa macategory yekuti iyi criticism ndeyekuvengwa, iyi criticism ndeyekudiwa. Criticism yekudiwa inoshandika nayo, yekuvengwa unodzidza kubva pairi. Nokuti even anokuvenga, mukukuvenga kwake sometimes anogona ngachitaura chokwadi. Saka iwe ugona kutora the part ine chokwadi wobvisa pane ruvengo. Wese anokuvenga paanokukriticize ane kamwe kachokwadi karipo kaunofanirwa kupika, kaunotora woshanda nako. Nekuda kwokuti ukasashanda nekachokwadi kemunhu anokuvenga, nokuti vanokuvenga vane zvimwe zvavanotoona, but nekuti vanokuvenga vanongozvibatanidza mukugone kuzviseparata. So iyi but izvi zvaataura futi ndinozviita and hazvisi right. So gona kusarudza, gona kutora chakanaka mune chese chakaipa. So hate, criticism yekuvengwa nyangwe iriko, nyangwe yakaipa, ine ka truth kari hidden inside. Pamwe pacho gona kutoziva kuti izvi zvese zvaataura ndezvekunyepa, but izvi ndinenge ndinozviita, I need to improve on this. So strategy yaMwari, plan yaMwari kuti mukuvengwa kwako gona kupika chakanaka, ugone kushanda nacho, uwe successful. Mubible Paul criticize Peter on Galatians chapter 2. Criticism yake ndeyekuda kuti basa raMwari rifambe zvakanaka, rifambire mberi. Peter arege kuita maerezi ake, but aunzwe Paul achituka Peter, unonzwa Paul achidzora Peter with love, achiunderstanda kuti nyangwe apotsa apa, but he's still anointed and appointed by God, he's still an apostle. So imwe danger yatinoenda kuti, for example, you're a preacher, munobva yaita unambodanwa, yeti Mwari vakatokudana, wapotsa zvawataura, wakanganisa, maybe wamisquota verse, but munhu anoti mazvona agone kuparidza kana mavhesi azive, but zviriko slip of a tongue. You can misquote verse, otaura vhesi risiriro, maybe ruda 2 Samuel chapter 2 obva ati 1 Samuel chapter 2, vanobva ati mazvona azive bhaibheri zvachose, unoriziva but maera iwayo ariko. So haugoni kuregera kuparidza because kuti ndamisquota verse, zviriko izvozvo. Saka vanhu vanokuvenga manje pawangomisquota, pangoita slip of a tongue, ende imwe dambudziko ratinaro waita slip of a tongue, vanhu vakukota zvisirizvo ipapo kuti haugona, una chaunoziva. Instead yekuti uchikorekta nyaya yacho kana usina wisdom, you try to justify kuti aiwa zviri right, pakazodai. Don't quote chinhu chakaipa nekuda kwokuti wakriticize wasauda kuprove a point kumahaters ako. Mahaters ariko, they are real, but there are times yekuti your hater ane chinhu chaari kutaura chaunofanira kushanda nacho. Mukuvenga anokutuka kuti hauri gava remunhu, hauna chaunoziva, apa wakadai zvawakadaro zvechokwadi, pamwe wakatadza but hausi gava. So visa part yekutukwa utore. So heta wako ane a role to play, ane zvaanototaura zviri prophetic zvakakunakira
kuteerera Moses adanwana Mwari ari muEgypt vanhu vairovana apedza kubata fight yavakazoda kubata imwe ndokubvanzi neumwe wacho ndiani akakuita mutungamiriri ndiani akakuita mambo pakati pedu yet it was prophetic anga akatoitwa mutungamiriri naMwari. So there are times yekuti kune vanokuvenga bvisa part yekutukwa ushande nezvimwe zvaakutukira kuti ichokwadi here kana kuti hazvisi nokuda kwekuti ma-enemies sometimes ndo ma-mouthpiece aMwari kushepa destiny yako. Ma-enemies ukatarisa Joseph vakoma pavakamuvenga, that was the turning point ye-calling yake kuti agone kutengeswa kuenda kuEgypt. Joseph paakapomerwa mhosva namai Potiphar ndo yaitova away yekuti agone kunosangana nemunhu akazomentiona zita rake pamberi paFaro. So ma-haters, ma-critics ariko vanokuva but gona kuzvisa ma-categories woshanda nazvo. Usangoti kana vati hapana chaunoziva uri zinguruwe remunhu zimhino rako hakuna chaunogona wobva ungoti saka kana nanzi ndiri nguruwe ndiri zimhino hachada kuita zvinhu izvi because ndinovengwa nevanhu vakakuvenga ukaregedza kuita ndiwe unoluza. The best way to answer back to your critics, be successful. There are times yekuti vanhu vari kuvenga the style yauri kuita chinhu kwete chinhu chauri kuita. I've seen people who criticize them. Kuti anoparidza achisvetuka, anoparidza achitaura izvi, anoparidza achitaura izvi. Ari kutobuda pachena kuti uri kutoparidza, but uri kusvetuka, saka chaavenga kusvetuka. So iwo unyatsona kusvetuka is style, I see message. So there are times yekuti people will hate the style, but what you are saying is the truth. Or people will just hate you. Kune ma-critics, kune vamwe vane tribalism, vanongokuvengerawo kuti maybe uri muDevele, uri muShona, uri murungu, uri munhu mutema. Zviriko zvokuvengwa neresi yako nechi. But the truth of the matter, gona kungopfisa kuti apa ndavengerwa rudzi rwangu, but chandiri kuita chakanaka. Apa ndavengerwa kumusha kwandinobva, but chandiri kuita chakanaka. So ukagona kupatsanura izvozvo, you continue. Why? Nekuda kwokuti dzimwe nguva vari kukriticize havadi kuti urambe uchiita chinhu. Mukoma tinashe kuenda kutaundi tichibva panapa tinoshandisa rodhi masamuna mazoro dzokupinda mutaundi. But zvinoita futi kuenda kutaundi uchienda kuchitumbisa. Wotoenda kumbudzi uko wonotena woenda kuchitumbisa. So there are many ways to get into town. But kuna anogona kusafarira rodhi yekuchitumbisa. Otanga kutokriticize kuti azive rodhi anoswera achitenderera achidai but hausvike unosvika. Saka style can differ. Maitira atinoita zvinhu can differ. Kune vanhu vanogona kuvenga style but what you are doing vachichida. So in life gona kuziva gona kuisa ka difference kaka kuti uyari kundicriticize not kuti zvandaita zvakaipa but ari kundicriticize nokuti style yandaita haifarire. So style does not matter, destiny matters. The road does not matter, destiny matters. Kana ndichitoenda kutaundi ndikatendera nekubudiriro kutaundi ndosvika chete. Saka munhu asiri kufarira road yandiri kushandisa isinyaya gona kuzvipatsanura zvinhu izvozvo. So the same people in life ganzwa chinichi, the same people vanoti mwana asingachemi anofira mubereko ndo vanotiwo kunyarara kunokunda zvese. Saka gona kuziva chekushanda nacho. Panoda kunyararwa, pane panoda kuchema. Nokuti paunochema vanobva vati aiwa nyarara, kunyarara kunokunda zvese. Gona kuziva kuti vari kutaura zvinhu pa wrong time nekuda kuti pane nguva yekuti ndikasachema ndinofa. Apa ndikachema ndinogona kutonzwika ndikaurayiwa, apa panoda kunyarara. So gona kubalansisa my sayings nephilosophy dzevanhu nevanhu vanokukriticize. Vanongokuvenga variko. Vanhu kana vasingade Mwari watumo munhu. Kana vanhu vakavenga Jesu watumo iwewe. Kana vanhu vachivenga chinhu chakanaka watumo iwewe une chaurikuita. So mu life gona kungoti criticism iriko but ndakushanda nezvizvi. Inzwa moto unobika sadza ndo moto unopisa sadza ukarisiya ipapo. Kuna chinongodiwa control. Amen. Timing. Amen. Ukangosiya poto pamoto sadza rinotsva. But ukada kubika sadza isa pamoto, then you deal with time. So there are things yekuti you are doing good but time yauri kutadza kuunderstand. I remember one day tatiri mukombi tichiya kutown andichaziva gori racho but ndo mazuva aitanga Jah Praise. So pane song yaakamboimba yainzi baba hanzi Mike zegerere itadzoka tatiri kushoka Jah Praise chichi. Vanhu mukombi ndobva vatanga kuseka. So anzwa maimbiro akuita kamufana. Sure vanhu vangaiti pfungwe kushow yake. Indaishazvo kuimba so. Ndo vanhu here vangaende vanhu unoswereko. Takaseka. Andaimuziva. But look at him now. Look at him now. Akakontinya azvireva kuti zvaitaurwa mukombi akazvinzwa but kune vanhu vakatonzombudza mamwe mashoko nokuti munhu anogara musociety nevanhu like today we are living in a day social media. People will criticize you. Some will criticize you for no reason.
just for the sake of criticizing. So gona kungoziva kuti kupikisa hake but hana chaanoziva. Nokuti kana criticize chiri chaari kutaura chiri constructive, chiri better, chiri nani chiripo hapana. Zoreva kuti kune vamwe vanongo criticize for the sake of criticizing. Haadi kungobvuma zvinhu zviripo, ane mweya wenharo, kune mweya wenharo. Kungoramba kuti aiwa agone anogona ndiani. Iwo unozvigona here. Mansaziwa hana, but nyanja ngoti hana chaanoziva, hana chaanogona for the sake of criticizing. Isu tinosabata bhora ndiri muDimbai. Unonyazonzwa timu rekwedu dzimwe nguva avadi boss, avadi Highlanders zvachose. Even iri patalk league so, vanoti haigone amareferee, haigone advantage yekublawayo. Mweya wakungotiwa haisi yedu, but vari kutogona. So there are times people who just criticize because they don't like Highlanders, but it's still on top. So there are times mature criticize usangopikisa for the sake of no mukupikisa usina a reason iri tangible unopetsera watadza kudzidza kumunhu ari kugona chinhu nokuti haumufarire. Tine vanhu vatino criticize vari successful and hatimbofa takava successful because kuti ugova successful wapedza kucriticize imbonyatso analyze kuti but vari kuita ndizvo munhu ari kutobudirira kauyo. Pese pane success pane kuvengwa, pese pane kubudirira pane kuvengwa. So ukasagamuchira criticism una kwaunoenda. Criticism itori sign yekuti you are doing something and you are going somewhere and there are people who do not like you. Zviriko zviri riu vasingakude variko. Musikana wosiri kuda iwewe anororwa chete. Musikana waunoti hana kunaka anororwa chete. Kuna akatoitirwa mushe naye. So there are times yekuti ndavengwa nevazhinji havasi vese. All does not mean all. Zoreva kuti variko, there is a percentage yevanhu vanogona kugamuchira. Problem ndeyekuti uri kungoda kunzwa the voice yevanhu vanokukriticize. So my wrong voices, vanhu vanokukriticize variko, but nyaya ndeyekuti iwewe focus yako. Kana wakanzwa izwi, Mwari vakataura mauri, une vision, mamwe mwazi wahana nyaya. Ukangonzwa izwi chete, mamwe mazwi evanhu hana nyaya. So but chimwe chinogona discourage vanhu pacriticism, vanhu vanokupa nickname. Nickname inokurova zvokuti ukasagona kuhandla nickname yako hatred unoona kugara pasi ukasiyana nazvo. Why? Because kune nickname anorwadza. There is a guy vamwe sekuru vangu so vaingorora kumusha kusaka mbuya vaipopota vaitondudza uri kuona sekuru apa ava ndovana mukumba brothers vanongokumba ndovana club matuta vanongotuta ava sekuru vakapiwa mazita so vatonzi club matuta kumusha anongotuta anongokumba ndimukumba brothers. But inyaya yekuti kune vasingafariro zvavari kuita. So there are times in life yekuti vanhu vanokupa nickname maringe kuti vakuvenga havasi kukufarira. Ignore that nickname. Give yourself a new name. Inspire yourself. Believe in yourself and do things. Vanotaura zvavanotaura, but nyaya hombe ndeyekuti iwewe unozvihandla sei. Criticism iriko, how to handle ndopane secret. Wese ari successful, wese atinoyemura kwakabviwa kwacho. Nevaimucriticize vacho akasucceeda varipo. Waicha akagona kugona kuhandla kuisa criticism categories kuti i criticism haisi constructive ndeye haters. I criticism ndeye vanhu vanondida varikuda kuti ndiite zvinhu zviri proper nenzira yakanaka woshanda nezviripo. So vanokuvenga they criticize you for your better. Vanokuvenga they criticize you nokuti vanongokuvenga, but vanokuda they criticize you for your better kuti zviite. So to improve life, sautona ukaenda kune imwe shop kana makampani vanenge vakaisa bhuku rakanzi toda feedback kana your suggestion. Isu taita msikanzwa kuti tikapinda kana muJoina City Pick n Pay suggestion bhuku riripo. Une baby rakafimba imwe rikakuramba wainonyora mubhuku kuti hagone kuseva haasi kubika zvakanaka ari kushanda ukatani. But ndakashamisika kuti haasi kudzingwa basa sei. Ndakatozidiscover kuti havari mature. Kana vaisa bhuku iroro harisi kuti zvavanyora ndo zvavanoshanda nazvo. They also analyze. Kuti ndatimiri vakomana vanongopikisa musikanawo urozana kuti haati muri kujamuka. Pane nzvimbo zvekutoti indashapu unonyora zvaunonyora to criticize a company kana phone number anyorwa pamarori papai kuti if my driving is bad phone this number unofoona but unodrive anochemberera pakambani pako. Why? Because vanoziva kuti haungocriticize nokuti uri kutadza kudriver. Pamwe pacho pawakatopinda basa iroro kune vakakumakira basa iroro. Saka hapasi saka vanhu makambani anogona kuhandla
criticism inonyorwa suggestion box pamwe pacho vanoto improve vakaudza kuti mabhanzi amuri kubika haana kunaka haana flour akakwana haana kuchi they can improve but zvine chekuita nevanhu vanotanga vazvianalyza why because vano understand the society yatiri kuti you can just hate somebody for the sake of hating somebody so criticism iyoyo ikanzwisiswa ikashandwa nayo success unoiwana namo ndeyekuti haudi kupikiswa haudi kucriticizwa you think you are always good munhu wese unoita era munhu wese unokanganisa danger ndeyekuva surrounded by people who love you but usina kuzovavhurira door to criticize you when you are wrong open a door be humble enough no matter how big you are but siya kamwe a room especially when one understand that they love you is your family in madam vakatanga kuti criticize pane imwe nyaya chinhu hani chandinoziva ndechekuti mumwe wangu anotoda the good from me so criticism yefamily yako especially they love you zvizive izvo zvemhuri yako vanokuda havakucriticize for your downfall they criticize you to improve so vanhu vanokuda criticism yavo igamuchire vabvunze tsvaga feedback hama dzangu zvandiri kuita ndizvere mastatement ari kutaura ndiwai izvi zvinovaka here izvi wakudza taiwa mapotsa apa neapa neapa wazoziva futi but mahaters vanocriticize for no reason nekuti vakangokuvenga variko but nyange vanicriticize ndinobvisa pekutuka because anokuvenga haangocriticize chete ane samazwi anorwadza anokutuka mukutuka unobvisa pekutukwa wosiya zvaataura I remember indakawana blessing imwe favor through somebody asingandifariri in mufield redu rechipastor akaenda statement yekuti auya agone kuparidza is a motivational speaker and somebody called me ndobva ati ndakanzwa kuti uri motivational speaker ndikati yes ndiri ndobva andishedza ndikaenda kukampani kwavo ndikamotivata and I was paid chakaita kuti that title igone kundiunzira mari somebody criticized me but criticism yake was a doorway yekuti ndigone kubata dzimwe mari pane time yekuti vanhu vanokukriticize it's a prophetic message for your better don't just hate them bvisa pekutuka agone kuparidza azvekuparidza anongomotivata is there anything wrong by motivating people no bible harina motivation irimo kune scripture isikatauri zvekunamata inongoti simbe enda kumujuru onodzidza enda kumujuru kwete kuchurch kwete kuconference kwete kufasting kungoenda kunodzidza kuti enda unowana encouragement enda unomotivatwa nezviri kuitwa netunhu tudiki tumujuru turi kuvaka churu chakakura so which means the bible rakaloda motivation saka pamwe pacho ndinokuti maybe that's the area of a calling yekuti you just motivate people pane maevangelists they win souls pane mateachers they teach macategories akawanda so ukatukirwa kunzi uri kuita chinhu chiri mubhaibheri hausi kutukwa somebody auto-identify your gift and iwe uchibvisa paakutuka chitorape motivation and move on you can make things happen in life so criticism pane paine benefit kana une wisdom to handle it nekuda kwekuti wese anokukriticize pane ka element of truth kaanotaura muhatred dzimwe nguva kausiri kuona iwewe aizve hapana zvauri kuita apa unenge comedian you are not a preacher comedian hararamere comedian haisi profession kuda kuti in other words anotokuti you are too gifted uchiita izvi but pane chimwe chatiri kuona mukutuka imomo vari kuidentifya havasi kutombotuka chete vari kuona mamwe magifts to be a comedian itori career motivational speaker career so mukutuka kwese comedian motivational speaker they are speaking good things they are speaking my gifts they are seeking better things saka criticism idzodzo unosvika paunonyemwerera kuti asi mwari makadyara zvakawanda mandiri people are seeing a lot dzimwe nguva ina handisi kuzviona ndiri kungofunga ndiri pastor but in me muri loaded many gifts so criticism iri constructive criticism ine blessing kana waziva bedzi how to handle criticism kana wangoziva chete kuti ndinoigamuchira sei ndinoshanda nayo sei zvako zvaita hakuna asingacriticizewe munhu ari kuita the right thing ane vanhu vanotazvisi ari kuita the right thing vanototi haana calling haana kudanwa yet ukaita futi chiri noda kurinzwa vanhu vasingakufarire vaise mukategori yekuti zviriko ava vandifarira kwete kuti you try to please them no matter how hard you try you never win their hearts kana bhosho ikatamba sei haibati mwoyo womunhu wedhimbani kana ikatamba sei tinongozviti pamwe ndicoach ari kwafefera ndirefera ari kwafefera why because ndakatoseta mind yangu kuti dhimba refu life so mulife mune vanhu vakaseta mind yavo yekuti handifarire munhu wekuroma
kana pastor wokuroma fata akaparidza zvakanaka sei zvinobonza amaroma ala zvavanoziva kana mupostori akaita kune hatred yemachechi yekuti no matter waparidza zvakadii wataura zviri good chechi yenyu yaita zvakati kune munhu anotoita maseries yekutaura against your church like in our times kune vanhu vari kuita maseries talking about Zayoja havachataura Jesu zvachose that sign of hatred iri pachena why nekuda kwekuti dai zviri constructive treat as brothers. Constructive criticism in a love, in a respect, ichi criticize. Ukangona pashaya love and respect, pane hatred. Proof yekuti pane hatred, they'll give you names. They'll speak bad about you. Vanotara nezvo usina kuita, nezvo usingazive. Why? Because in hatred. So iwewe isamu category yekuti timu rinondivenga, hongu zvarandivenga, but inyaya vataurai ndinogona kuimprove. Nokuti zvechokwadi apa pakaitika error, but hazviro kuti handina kudanwa, hazviro kuti handisi gifted. A gifted man can make a mistake. A gifted man can make a mistake, but hazvimubvise gift. Zvinongoburisa pachena kuti aita mistake. Vanenge baba kana vakatadza mudhara ndimudhara. Avaite mfana wako, avaite bamunini, anoramba ari baba vatadza. So category yako haichinje. Saka nhau yatinayo mu life ndeyekuti kune vanhu vasingazvigamuchire. Sei vandipikisa inini, but I'm trying. Sei vasingaone zvandinogona. Kune vanhu vari wired zvekuti havaone anything good from you, no matter how try to do it. Chese chawaita chakanaka, they see something wrong. Chese chawagona, kune itori spirit, mweya wokuvengwa, wokusagamuchirwa. No matter what you can try to do, chinga please one. I remember kubasa kwatembo shanda. Somebody I know kastereka akavengwa. Dera akakasika kuya kubasa. Instead kutore mekedzwa. Paka vanzi babasa pakasiwa imwe simbi workshop ekushayika. Sa munatanga kuya ndofunga ndiye suspect. Unaita problem nekuita chakanaka. Why? Nekuti pauri pane mweya wokuvengwa. So spirit yo iriko, we need to pray against that spirit. Uregere kungowa munhu anongo no matter how chakanaka chawaita, how gamuchirike. Why itori spirit yekuti vanhu vasakufarire, but nyangwe vanhu vakakufarira, there is a door, there is a room yezvinhu zvinokupikisa mulife. Mwari vakati let there be light, manheru acho ndobva kadzoka futi rima. Ndosaka kune night darkness, but Mwari vakati kudi let there be light. That light lakavapo, but time kune darkness yakauya, and God never complained. Havana kutaura anything negative. He created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night, which means zvakadena Mwari to create more. Zvakadena Mwari kubudisa your ability. Kune zvakacreatwa nekuda kwema problems. Dai kusina kudzoka rima, there was no need for the sun. Nekuda kwekuti kwakataurwa kare kuti let there be light. So criticism inodena imwe inability iri missing. Yaunoita chete nekuda kweshungu. Shungu dzinokupa kudiscover nekuita zvimwe zvinhu. Ukashaya vanhu vanokupa shungu, sometimes in life hauna kwaunoenda. You need those people. Saka evangelist Muruguti Mimi, at any given time, criticism has to be there. Yes. In anything, for you to prosper in life, you need to have criticism. Chokwadi. Inofana hunge iripo. Ukatoishaya waparara. Ukatoishaya wafa. Because vamwe vari against you, they are not really against you. They want the best from you. Saka paunongoya criticism, ndopa unoita shungu. You do more, you do better. Ukashaya izvozvo chete, unoshaya encouragement. Imwe encouragement, they my haters. Pasina munhu akakutuka wegonongoti zvauri kuita ndizvozvo, but paukatuka wakastrive to do more. Thank you. Let me hold you there for today. Until next week on Monday. Amen. It's Recovery Monday morning motivation with Evangelist Trimon Paringa. Today we've just been talking about dealing with criticism. Thank you so much, Evangelist. We appreciate it. Amen.